Azviperi mushe muri yeZimbabwe pane mabrand new luxurious vehicles atengerwa majudges emuZimbabwe nemapermanent secretary. Azviperi mushe vanhu vatoshaura kuti mota dziri kumbotengererwei majudges uye dziri kumbofandiwa nani. Sana pina mashoko sunigwa kwaitiwa kuti bva subscribe or like utina on the bell like. Sezvamuri kuona pamufananidzo muri kumuona most luxurious vehicles ari kutengerwa majudges. ZIMI inonyora ichiti brand new expensive cars for judges and PEMSECs. Who's funding these and what's the agenda? Is ED buying their silence so they don't persecute Wikino, Chigumba and Scott? Those are suggestions in ZIMI. Rakatimonzwa kuti mamwe newspaper andoara mashuku kuti kudini. Tunati mwari concerned pa the native son of Blawanyara vachiti this picture was taken in Harare. Acharadza mapictures ema vehicles. Ubanyora achiti I'm questioning the so-called intelligence of Zimbabweans who buy everything latest but can't have functioning hospitals or roads. Tapes are dying, banks are broke, greedy has taken over this country. There is no hope. We are the new Nigeria. Do mashukano ya chiposta pana vazhinza aiwa chechiri mbonyasa kuitika kuti these most luxurious vehicles ari kutengerwa majudges nemapermanent secretary. But tikapinda muzvipatara aiwa hakuna kana equipment iri advanced. Tikapinda mabhengi hamuna kana mari, matape mvura haisi kubuda. But tiri kuona kuti vanenge vachitengera mota dzakadai nyasi vanema kuchizwa ndani ari kunyasa kutenga these vehicles. Asi vanhu ava majudges ari kutengera kuti vanyara nyaya yachivhayo here. Pina comment section medu mbuto dzemafungiro enyu nokudii pamusoro pechitiko ichi. Ndotisanga no subscribe kulike chinotina